asata kuona kutarisira mune zvakaipa ba aa hatina tarire yakada tongofunga shango ita peaceful vanhu vachiziva zvavari vachiita zvakasununguka kwavari sekusi vanhu vane experience yekuvhota kusi kwatakaita kumashure nemberi kwatiri kuenda ndiri kutarisira tariro yekuti zvinhu zvine zvakanaka chii anenge ane mhirizhonga anenge ane mhirizhonga bhozi handizivi hangu vanhu vacho vachawina ndevape saka ndichiti anenge ane mhirizhonga anenge ane noisi aiwa murunyara ragara achangoyaro aiwa ana noisi.